President Emerson Mnangagwa has committed serious human rights violations and demonstrated a failure or unwillingness to institute lasting human rights reforms. A respected international rights board has said, achiperi mushe muri yeZimbabwe notoona kuti International Human Rights Board youya yotaura mashoko kuti aiwa zvoitika munyika yeZimbabwe, ZANU-PF nemutungamiri wayo vakonewa kuexecuta mahuman rights kumanyasi kumafufila kuvagari vemunyika yeZimbabwe. Zanabina mashoko abina nyika pana pamuzimu aya vachiti Mnangagwa faces arrest. Ndobva wasubscribe like out now on the bell icon. Vanyora vachiti Human Rights Watch said opposition members and civil society activists have borne the brunt of violence, intimidation, harassment, repression, which appears aimed at restricting civil and political space in the country. The past year in particular has witnessed the abduction and torture of several activists, as well as the weaponization of the criminal justice system against the ruling party's political opponents. Human Rights Watch said the upcoming SADC summit must speak out against the intensified human rights abuses by Mnangagwa. Ndo mashoko ari kubuda panapa tichiona kuti aiwa International Human Rights Board iri kuchitaura mashoko okuti aiwa since vari kuapproach the SADC summit, SADC ngaiaddress this issue iriitika munyika yeZimbabwe, nokuti kuti vanongouya vachingo commemorate Idi Mnangagwa pauchairmanship hwake kana kucelebrate the summit, but vachinyaso kuona kuti vari kucelebrate but macitizens emunyika yeZimbabwe vari kusambukamba kuma-human rights violations. Ndo zvikuva zviadresiwa nethe international board vachiti aiwa the situation yemunyika yeZimbabwe yachizonyanyisa, SADC must address this issue. Muri yeZimbabwe chiputudze mafungiro enyu notokudii pamusoro pekupindura kwaita international board. Pinda kume section medu musangano subscribe kulike, turn on the bell icon.